Tinokuchingamidzai muchirongwa chenyu chema-secrets nama-confessions. I hope you had a wonderful weekend. Makaenda kuchechi mukanonamata Mwari. Handiti tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Nyaya yekutanga nhasi, it's more of a testimony. Kana kuri kuti mune matestimony ezvamakaitirwa naIshe, don't hesitate to send them to me. Namba yema-confession ndiyo iyi yandichaisa pazasi apa. Nyaya yekutanga, ndiri musikana akazvarirwa pamusha paiva nebarika ndine makore 29. Takazvarwa tiri 10 mumba medu, vana vaamai vangu. Saka zvakaitika rimwe zuva sekuru, hanzvadzi yamai guru, mudzimai wababa mukuru vahosi, akauya kumba. Tainge tavajaira sezvo vaigara vachiuya kumba vachizoona sese vavo vainge vasiri stranger. Sekuru vakati vaida kuenda neni kutown. Kubva kumba kwedu kuenda kutown taikwira $1 chete. Sezvo amai vainge vakajairana nasekuru uye vachivatrusta, vakabvuma. Nekuti chero taive pachipare vahosi amai guru taiva respecta. Amai vakabvuma, tikaenda nasekuru vaya ndokubva tanovhakachira imwe hama yavo. Panguva iyi ndainge ndiri grade 3. Vanhu vepamba apa nerimwe zuva vakaenda kuchechi. Ini pamusaka pekuti ndairwara ndikanzi ndisare nesekuru vaya vainge vauya kuzonditora kumba. Sekuru vakabika tii. Ini tapedza kudya ndokubuda panze ndava kunosuka ndiro. Pandakadzoka nendiro mukitchen ndikawana sekuru vakashama vasina kupfeka. At this time nengo yavo yainge yakamira. Pamusaka pekuti ndainge ndiri mwana handina kunyatsonzwisisa kuti what is happening. Ndakavhunduka, asi pane inner voice rakandiudza kuti tiza, nekuti waona zvinhu zvausingafaniri kuona. Sekuru vakabva vati, sei uchitiza? Hapana chinotyisa apa. Uya ubate, uchaona kuti chinhu ichi chiri soft. Ndakatiza ende ndainge ndazara kutya. Sekuru vakandiudza kuti ndisaudza chero ani zvake. Mushure menguva pfupi ndakabva ndati ndauda kudzokera kumba kwedu. Ndokubva ndaenda kumba. Takagara. Ndava grade 5. Sisi vangu vainge vaine mwana ainetswa nenhova. Saka mai vakati ndiende nasisi vangu ndivaperekedze kwavaizonobatsirwa nemwana. Munhu uyu aive hama yamai guru zvakare vahosi, mudzimai wekutanga wababa. Ndichavati sekuru, hanzvadzi zvakare yavahosi. Vainge vari muprofita. Takaenda nasisi vangu kunhu kwacho kwainge kuri kure. Patakasvika paya ndakabva ndati ini ndoda mazhumwe kana kuti matamba. Sisi vangu vakati pakanaka. Takafamba tigoenda. Ko hatichasvikisei kunhu kuya kwainge kuri kure. Panguva iyi ndainge ndakapfeka jumpsuit. Kare taiwati madhangari. Ndainge ndamuka ndikapfeka tight mukati, ndikapfeka zvakare masnika. It was a cold day. Ndakapfeka juzi. Sekuru vainge vakasenga saga bag. Ndokubva tasvika kuya kumashumwe. Vakabva vawaridza saga riya pasi. Vakanditi rara apa, pane chandinoda kutarisa. Rara wakatarisa mudenga. Tainge tichifamba tine imbwa dzasekuru ava. Vainge vane imbwa dzaidarika kuma 8. Vakabva vandibata vachishandisa chisimba nehasha. Apa mazamu angu aingotanga kubuda. Sekuru vakapinza ruoko ndokunzwa kuti chandakapfeka mukati idhangari. Ndokubva vaburitsa okapu. Panguva iyi tainge tine imbwa 1 hombe, ende imbwa iyi yainge iri loyal kuna sekuru ava. I will never forget that dog in my life. Vakabva vatora okapu iya voda kucheka dhangari iya. Imbwa iya ikabva yatanga kuukura sekuru. Imbwa iyi yaiona kuti sekuru vaida kundikuvadza. Panguva iyi ndainge ndotya nekuti kuchikoro tainge todzidziswa nezverepo. Saka ndainge ndaona kuti apa pashata. Imbwa iya yakahukura sekuru, ikavaurukira, ikavaumburudzira pasi. Nguva yese iyi vanga vachindirwisa, neniwo ndichivarwisa. Sekuru vachingowisirwa pasi, ndakamuka ndikatanga kumhanya. Imbwa yakasara ichiataka sekuru ikavaruma. Yakanditevera
apa ndainge ndizere confusion kunzvimbo yandainge ndisingazivi. Pandaimhanya ndichirasika, imbwa iya yaibva yandihukura ichindiratidza nzira kuti ndiende nekoko. Pekutanga ndaisanzwisisa, asi yakaramba ichindidhonzera kuroad kana kuti kudirection iri right. Yakafamba neni kusvika tasvika kumba, asi handina munhu wandakaudza. Ndinofunga kuti nyaya yekuti vaiva muprofita, saka pamwe vakandishandisira mushonga. Nyaya iyi muzuva ranhasi tichaigumira panapa. Ndoda kuti timbomira papa patitarise, because kana tichidzika nayo tienda nekuzasi pane zvakawanda zvakaitika zvinorwadza. Ndichazodzoka kana ndava ready. Today it's a Monday, handidi kukudepressai. Asi toda kuti titarise zvakaitika apa. Do you know kuti the angels of the Lord, they work overtime to protect vana vadiki? Nhasi ndoda kukuudzai vana baba nana mai, kana muchigara nevana kudzimba muchiva ill treat. Do you know kuti ngirozi dzinochengeta vana vadiki? Handiti munhu osane guardian angel. Do you know kuti every day panovira zuva muverenge bhaibheri zvakanaka, ngirozi dzevana vadiki ndodzoga dzinoenda pa the throne of God dzichinopa mareport ezvaitika kuti nhasi tanga tinaye Nokanya. This is what happened to Nokanya. I am telling you this, kuti if you are abusing vana, kana muchiabusa vana, soko iroro everyday report iri kuendeswa kuna Mwari ichiudzwa kunzi mamuchiabusa mwana. Toda kuti muzvizive. Panyaya yose iyi ndashamisika uyezve ndinowa I don't know how I'm feeling panyaya yembwa, kuti imbwa yakarwira mwana. Varume nevakadzi vari kuabusa vana munoonekwa nemhuka, mhuka dzava kufunga kudarika vanhu. When we were given authority over these animals, tiri vanhu vakaita sei? Alright, regai tipinde munyaya yedu yechipiri. Nyaya yedu yechipiri inyaya iri disturbing. Panyika pano pashata, pane vanhu vakaipa fani. Ndiri kungoda kuvhura chete. Nyaya yedu yechipiri, makadini ndaishanda kumochari ndichiita bonde nezvituna zvechikadzi zita Bisai. Ndiri murume ane makore 35 uye ndakatanga kushanda mumochari yemwe funeral parlor ine mukurumbira muZimbabwe ndiri kubranch reHarare ndiine 20 years. Ndakashanda zvakanaka, asi dambudziko rakazovepo ndakatanga kubatwa neruchiva. Ndichichiva zvituna zvevakadzi zvaiunziwa. Zuva rekutanga ndakachiva chimwe chituna, aiva mumwe musikana aiva akanaka zvaiyevedza uye ari mutsvuku-tsvuku. Mukugeza chituna ichi ndakabatwa nechikara, ndikatozviudza kuti uyu haindi kumakuva ndisina kumunzwa. Ndakaita bonde nechituna chiya, ndikanakirwa kudarika zvandaisita nevanhukadzi vapenyu. Kubva ipapo ndakatanga kurara nemizera yese, kubva kuvana kusvika kuchembere. Ndakarara nezvituna zvinodarika 100. Musi wandakapedzera kurara nechituna pakauya mwana aiva ari kuma 19 years. Ndikarara naye akandinyemwerera. Ndakavhunduka ndikasvetuka ndichibva paive ndichinorovera kumadziro. Kubva ipapo handina kumbozozvidzokorodza zvakare. Handina mafeelings nemukadzi wandakaroora, kungogara sabrother nasister tine mwana 1. Ndodawo help, mundinamatira. Kwese kwandafamba vari kuti ndofanirwa kuita confess kumukadzi wangu first kuti zvipere. Manje ndikutya kuti imba yangu inoparara. Zvakaoma. Tazvinzwira tega. Vari kuti ivo vakatanga kushanda vaine 20 kumochari kuvatibata zvituna, vakabatwa nemafeelings ari strong, vakati uyu asi ndomuhla chete, vakamuhla munhu wakafa, vakatapirigwa kudarika zvavanoita nevanhu vapenyu. Kubva ipapo vakatangavo kuita bonde. Hanzi inonzi fetish. It's a fetish. You start, I don't know, at 20
at 20, hanzi the mind will be fully developed at 25. It's 25 ndopanoita development iri full. Saka pambosa pa munhu anenge achiri mwana mudiki, regai tingoti chakaita kuti vade kuita izvi maybe kujairira, kuti kana uchibata uchishanda nezvitunhaka everyday uchizvigeza unoguma kujairira, handiti ushayiwa maboundary, ushaya chinokudzora kuti apa yava overbounds, tadza kurespect munhu akafa kusvika musi wavakanyemweregwa nechitunha chakanyemwerera chakavata kudai, vakasvetuka vakatowira kumudhuri uko vakarovera. Panyika pane vanhu vasiri right, people are insane. Saka I don't know kuti when you entertain hanzi whatever, zvese everything it starts from the brain. Zvese zvinozoguma zvakubatika zvinostarta from the brain. Munhu akagadzira mubhedha chaiwo zvakatangira pai? Mubrain, kuti sitanyeyo vata panogwadza ngatigadzire mubhedha. Whatever you think it starts from the brain. Vakangofunga kuti what if ndikavata nemunhu uyu zvinofamba sei, ikabva yadoita habit, ikazodova yadova iyi, I mean zvingoenda now it's out of control. Alright, gaitipinde munyaya. Secret yangu yakamira sekudai, ndiri mukadzi ane makore 40 tete, ini ndakakurira kumusha ndichigara nevabereki vangu. Ndakazoti ndava form 4 baba vangu ndopa vakashaika tete, ini baba vangu vasati vashaika pane zvakandinetsa nazvino zvinondinetsa. Baba vangu vakarwara nguva diki zvekuti chero kufa kwavo kwakatyisa vakawanda. Baba vasati vafa tete vakandirova zvekutokuvara, vakazongoita 2 days kwava kutofa. Tete chinondinetsa kubva ipapo upenyu hwangu hauna kuzombofamba zvakanaka. Ndakazoroorwa zvakanaka tete, asi handina kuita 2 years imba ndokubva yaparara. Ndakazama zvakare kuda kupinda mumba tete, ndikatobvisirwa mari ndichiri kumba kwedu. So zvakaitika ndakazorwara, ndaiona maskeleton achida kundibaya kana ndakatsunzuna, asi vamwe havana chaivaiona. Ndaiti ndakarara kudaro ndainzwa sendakarara pane matombo kana kutsikirwa nematombo, uye ndaifema mweya wainwa kunge pasvika munhu ane nguva asingagezi. Pandakazopora tete murume uya andibvisira pfuma akabva totizisa umwe mukadzi. Tete ndakarwadziwa nguva imwe chete, kuti kurwadziwa nenyama pamwe nezvakaitwa nemurume uyu. Ndakazogara hangu tete, asi ndakatanga kuita dambudziko rekuti ndaiona njozu ndakarara, asi yaive chirume. Ndaigona kutorota ndichifamba pasi pemvura ndichirongedza mbiya senge dzekumasowe. Kubva ipapo tete imba haina kuzomira futi. Ndikaunganidza mari ndogona kubirwa ndikaita business rinongoparara. Tete ndokumbirawo mundiisire kudare, pamwe ndingabatsirika, asi chitupa vigai tete ndichatevera mumacomments section. Alright, saka nyaya yekutanga I think handina kunyatsopanzwisa pekuti vari kuti baba vavo vakavarova, then kubva ipapo upenyu hwavo hauna kuzombofamba zvakanaka. Vanoti vakaroorwa zvinongopera, vanofa rota vachifamba pasi penjusu. Murume wavo akaroora, ivo vakasara okay, pane pavakarwara vakati vaifema zvinonhuhwa, then after that murume wavo ndokubva aroora. Like saka this is a misfortune after misfortune, ndo zvandiri kuwana apa. Saka vari kungoti vedwe ini ndatambura ndorota ndichifamba pasi pemvura ndichirongedza mbiya ihari, handiti savati vedweka iniwo ndatambura ndibatsireiwo. Handizivi hangu kuti mimi munofunga kuti vangaita sei because upenyu hwavo hausi kufamba zvakanaka. Tete makasimba here? Ini have a secret, I don't know kuti ndoita sei. Ndakamboroorwa ndikaita vana 2 tikasiyana nemurume akatiza achinogara nemumwe mukadzi, then ndakasara ndikagara 3 years ndikazowanawo akandida now tane 4 years tese, but nyaya yakatangira tine 2 years. Murume uyu tikanetsana, anorova, anotuka ini nedzinza rangu rese, vana vangu kusvika pakuti saka vachiti daddy kuna baba vasiri vavo, kureva iye anotuka kunge mukadzi chaiye hanyara. Feelings akatanga kupera pari. Dzima randawana boyfriend tete last year, ndaida ini nyaradzewo. I know vamwe muchati ndiri hure, but situation yaiva kumba kwangu ndaigara ndine stress. Remember murume we hana kuroora, kungogarisana chete. So I started dating na boyfriend wangu last year August, then ndikazotanga kuvata tese muna March, ndopa ndakatanga kunyatsonzwa ma feelings kuna boyfriend. Then June tikaenda kunotestwa, ndopa ndakaona kuti boyfriend is HIV positive.
ini vakati ndichiri right ndodzoka after 6 weeks. Then boyfriend ikati uya tigare tese. He knows kuti ndine murume. Yakatanga kundipa pressure kuti tigare tese tichiti no matter results angu akabuda sei tigara tese. But ini ndakaramba. Manje boyfriend yachizirwa. Vane 3 weeks atizirwa. I'm heartbroken tete. I'm losing weight day and night. Umwe moyo ukuti siyana naye. Umwe ukuramba tete. Ndikurwadziwa ndega mumoyo tete. Saka ndiyo nyaya iripo. Vari kuti iwo murume wavo wavanogara naye airova zvisingaita ari abusive, achituka zvese nevana kwaye hanyarari zviya zvekuti anotuka kuti ndosaka vana vachiti dead kuna baba vasiri vavo. Kwaye unotaura kunge mukadzi. Saka indakazosvika pakupera mafeelings svika ndaita move on. Vakamove on nemwoyo wavo vachigara wanani necurrent boyfriend because is a boyfriend asati aroora. Saka vari kuti ivo zvino vakazonodanana vakazotsvaga kaumwe uya zvino neHIV asiwo vasati vava nayo. Asi manje boyfriend akati tizira uya tigara tose wakaramba. Zvino boyfriend azotizigwa neumwe. Saka moyo wavo uri kurwadza. She is heartbroken kuti zvino munhu ndomuda neHIV yake ndamuda udarewo tizikwa. Zvinhu zvacho zvakaoma. I don't know kuti what can I say. Pakaoma. Chandingangotaura ndechekuti guys, hazvina kunaka kugara vanhu vari abusive, vanhu vari dangerous. Kugara nemunhu ari abusive, munhu ari dangerous. Like she said, vati munogona kunditi ndiri uri, but ini vakatomove on. But maybe chandingangotaura ndechekuti vaingofanira kungobuda mumba memufeso. Just leave that man because he's abusive. Murume ari up. It's not nice kuita murume anotaura achikutukira vana. I think kana kuri kuti madecide kudanana nemunhu anenge agara nevana vake handiti sekuti wasangana single mother vako vane vana 2 kuti ane mwana 1. Paunomuti ndinokuda. Garai maziva nyaya yedu yekutanga. Ndati ngirozi dzinonorepota direct kuna Mwari kuti mamuchiabhusa vana. Kana wangoziva kuti uyu munhu wauri kudana naye ane vana, by default automatically those kids are yours. Saka chiro tikagwa kumba. Let's learn to separate issues. Anditi kana manetsana nemukadzi kana kuti nemurume, deal with the two of you. Kwete kuda kupinza vana zvavanoziva. Vana vari innocent chero kuhondo kutonzi vana munotoudzwa unzi hamuurai vana, hamuurai vakadzi. Anditi let's learn to be no protector. Kana muda kukomborero, kana muda kukomborwa naMwari, batai zvakanaka vana vasina maparents sekuti mwana uyu ari kutogara nevari, they are looking up to you as a dad, but wototi imi kwanai. Alright. Guys, tisati taendera mberi kunyaya dzedu dzekureba idzi. I think I still feel kuti I didn't do justice panyaya kudiaspora because ndoona vanhu guys hamusi kuteerera. Pandakati diaspora insurance is insurance for the people who are out of the African continent. And ngatipabate ipapo. The target market is not people in Africa. But this is a cover, cover vanhu vari ku Africa. But policy holder anofanira kuva ari ku UK, Europe, Abu Dhabi, Israel, wherever, as long as you are out of the continent. Number 1. Number 2, ndikukurudzirai mose kuti mutore policy iyi. Why? Pane vamwe vakandibvunza zvakare ndichadzokorodza. Pane umwe sister yangu akanditi ini ndakatora policy iri kumba yenyaradzo, saka ndiri kuti ndiite sei. Hatisi kuti cancelai mapolicy enyu enyaradzo ari kumba. Okay. So if anything happens to your parents, you get, this is a cash plan. And you get cash. If anything happens to mama, if anything happens to daddy, if anything happens ku any hama, and like I said, ndakatara kuti pane vamwe vanhu vatiri responsible nawo zvatisingazivi. Izvezvi makanitaurisa dai pane imwe hama yako itori responsibility yako asauzvizivi kusvika musi wachafa. Saka ngati isei vanhu vedu pamakavha akadaro. Uyezve ndikukonqosela kuti imimi vacho vari kudiaspora, should anything happens to you, because hatizivi ramangwana, should anything happen to you, hatidi kuita magofundimi kuchinzi chibatsirai ningi adzoke kumba. Ndakataura zvakare ndikati especially vana vechidiki, vasikana vechidiki vakaenda, nevakomana vasikana nevakomana vechidiki vari single vakaenda kunyika ndiri vanosara kutsvaka magreener pastures. Zvakakosha, let's take this seriously. Zvakakosha kuti muve ne diaspora insurance iyi. Should anything happen to you,
We are not going to do GoFundMe. One last thing that I forgot to tell you was diaspora. Pane nyema missing persons. Pane vanhu vanoenda go missing. Vanhu vakadaro ma service providers edu kuno kuAfrica habhadhari. For example, kuchimanimani pakati kenyaya kuchimanimani ndiani aiziva kuti zvichaitika zvakaitika kuchimanimani. Hapana, vanhu vakatogwa nemvura vakaenda. They vanished from the face of earth up to today. Insurance companies ari kuno akati chi vakaramba kubhadhara because hana kufa. Kwavari havana guva, havana physical body. But this person is missing. They vanished. It's been more than 4 years. Only 3 years. 4 kana 5 years. It's been more than 4 years. Muno disappear. Asa badara. Saka diaspora ino badara. Ma missing person. Anonzi declared. Ma edu yaita missing. Guys, hapana anonzi zvinoitika ramangwana. Anything can happen to anyone. So it is very important kuti titore zvinhu zvakaita sana diaspora insurance. Pozoti vanhu vari kuSouth Africa vari kubvunza kuti vedu todawo kutora. Pane inonzi EcoSure cash plan. Iri kubva kuEconet. We are still working on it. As soon as tava ready, I think by the end of this week, maybe 2 days from now, take it kuita EcoSure. Inobhadhara up to $7,000. Cash plan zvakare for people in Africa. Saka ndoza kuti vanhu vazhinji vakanditumira maleads. Vose vakatumira maleads vari kuAfrica. You are going to get EcoSure. Diaspora iri kungokafa. Vanhu vari kupi? Vari kudiaspora. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete, iniwo ndiri hustler uye ndinoshanda one of the busiest border posts muno muZimbabwe. Handichati nemo zita border post racho. Ndingazozikanwa basa rangu randinoita basa rekubika sadza tete. Asi tete munongoziva dambudziko ratinaro semazimbo. Wani munhu akatanga chino. Rumwe rudende rwese runobva rwatevedzera zvekuti kuita mari chaiko anenge adowa makasi. Ende copycats acho hasi original tete. Anobva atanga kuita chaicho chiri kukuitisa mari kuti ukaure. Saka tete ndakavhura posto yangu zvakanaka. Mazuva ekutanga ndaita mari kwete zvekutamba. Pasina nguva ngani kaposto kangu kandainge ndavhura kakabva kazara vanhu vaiita same business with the same operas mundi. Ini ndini manje ndakabva ndati sva sebanana ramenywa tete kwava kusara ndisina kana customer imwe chete kana anobvisa nyaya dzacho yake kuzobvunza price. Tete ndakatanga kuona kuti pano ndiri kutamba nevanhu vakatsveruka vana manjeru chaivo nokuti ndaive ndoona kuti panenge pari kushanda mbashto tete. Tete ndakaona pano kuti it's either swim or sink. Sarunzo yaiva yangu tete kuti ndidzokere kumusha kunorima mbatata zvakandiremera. Ini ndainge ndambodyera life kari sweet and soft kwete zvetu imagine myself ndichidzokera kunosakura tete. Ndakafambawo ndakazviudza kuti handisi kuzosinka asi ndaizomira semukadzi mukuru. Ndini uyo hutu tande nenzira kunotsvakawo twangu tutsotso. Kwagara kuva nemushonga mazuva ano. Kwadzoka mufashani zvakare. Ndakaenda kuna vamwe sekuru vakanditi dambudziko rangu raiva diki. Ndaifanira kuita exactly zvandaivaudza. Namo ndaizoinzwira kuma next door. Sekuti vakanditembera nyora muzvidya umu. Vakanditi ndofanira kushandisa weight yemurume wandinenge ndasangana naye kubhusa business rangu. Ndakamboita senge ndadzimira tete. Weight chaiyo, weight yemunhu. Tete zvakandiremera zvandaiudzwa nasekuru ava. Vakanditi aya aitwa small. Vamwe aitoshandisa iri weight yegudo chaiyo kuita mari. Kana manga musingazivi tete, gudo rinoitira weight yaro panzvimbo imwe chete. Hariiti apo rarasa mvura kwete. Rinotoziva kuti toilet yangu iri pakati. Ndakazongobvuma hangu reluctantly kondaikodi. Zvinonzi ateya mariva haatyi kusviba magadziko. Ndaive ndateya mariva angu pakuvhura business iri zvekuti mabhamu aizoita black yainge yadova imwewo nyaya. Ndakadzokera kubasa kuya ndikatanga kuti murume anenge andifarira ndoenda naye kubackroom kwangu. Tainoita clof asi munhu aive nechinangwa. Murume uyu ndaibva ndamupa extra care ndichimutengera doro kuti adhakwe. Saka marumu atinogara tete design in such a way kuti akaita senge majarada like chinoshewa toilets
and bathroom. So ndinogara ndaudza mujolo yangu kuti kuno hakubudi panze usiku. Saka kana unoda kurasa mvura kutorasa mubhaketi, tozofuma tinorasa mutoilet mangwana. Asi mujolo yangu iyi haisati yazvinotisa kuti ini handiitiri weti mubhaketi. I've trained system yangu kuti handiendi kutoilet usiku. Why? Sekuru vakandiudza kuti mubhaketi hamufaniri kuenda weti yemunhu achiri kutevera. Pane kuti ndifume ndichirasa weti yangu iya, handizvo zvandinoita. Ndinoidira mune rimwe bhaketi rangu rinogara panze, zvekuti hapana anombofungira kuti ndiro ndizvo zvandinorishandisa. Tete ndobva ndaidiluta weti iya nemvura. Ndobva ndaidiluta weti iya nemvura. Wati kutengwa kunoitwa sadza ikoko, vane vachingoti sadza ragulezi rinonaka, asi havazivi zvandinoita behind the scenes. Ndatova nevasikana vanondishandira, asi so far hapana ataziva secret iyoyo, and ndinoda kuti zvirambe zvakadaro. Ivo vanotofunga kuti our boss is hardworking, vanozosara vosvika pabasa indatoisa mabhodho pamoto nechekare. Reason iri yekuti ndiwane kuti choti zveti pasina noona, ende zviri kufaya tete kwete mbichana. Mujolo ndava nemiviri iri permanent, ende ndinomeka sure kuti havasangani so that ndoita steady supply of weight. Business rangu rikukura zvekuti zvikaramba zvakadai ndiri kuda kunovhura rimwe branch pane rimwe border riri busy. Handina maregrets ini. Izvezvi ndakatotenga kamota kangu naitete, ingava mhosva hombe yekuti sadza rinobikwa nezvichoti zveweti. At least handisi kuuraya vanhu okuromba neropa revanhu. Kana pachizoita makonsekwenze ndikoko chinouya chinoona ini. For now it's nice to be here. Wenyu anodikanwa mubiki mukuru titende. Tichikura mai vangu vaigara vachiti hatitengi zvinhu zvemurengi because zvinobikwa neweti. It's not something new. Mai vangu vakadondiudza kuti hatitengi zvinhu zvemurengi because zvinobikwa neweti, ende ndozvo takatokura ndichiziva. Ini ndakazohlamuka ndauya kuno Joni ndoona zvimwe zvinhu zvinobikwa mustreet. Guys, street food munoiziva here? Zvachibikwa especially zvinyama zvemukati zvechicken zviya zvichipiswa mustreet kudai ndaizvitenga ndichezvehla. Ndadorasa class. Mai vangu vatauti, we don't buy from the street, girl. Okay. Tisati apinda munyaya, hanzi tete ndokumbirawo mundipostire asi chitupo changu vigai. Indauyawo kwamuri ndichidawo kubatsirwa. Ndinogara kuBrankenhurst. Ndinoshanda mumba. Ndiri kudawo munhukadzi anogara padhuze nekwandiri anodawo kushare room tete. Anoda munozomupa namba dzangu. Ndatenda ndine makore 40. Ndinodawo munhu akura anonzwisa upenyu. Mukadzi tete, not murume. Vari kutsvaka munhu wekushare naye imba yavo. Vanogara kuBrankenhurst. Saka kana pane anyone anogara kuBrankenhurst, imwe nyaya inotevera. Hi tete, this is Operation Find Mr. Right. Your niece is praying to be found by a genuine God-fearing gentleman in the UK. No kids, 30 to 38, emotionally intelligent, kind, a leader who is now ready to settle down. I value a man anoshanda nemaoko kwete fast money zvinozonetsa mangwana. A handsome man who knows what being a king is all about. I'm not a 50-50 kind of woman, though I do always maintain myself for myself above all else. I believe in submission and mutual respect. Tete, my king definitely needs to be hygienic. Murume anondikurudzira kwete kunditsikirira. I know the listeners will be thinking I'm asking for a lot, but I'm a rare gem who values, respects, believes in making a man feel truly seen, encouraged, loved, and honored. A bit about me: I'm light in complexion, curvy in my stature. I'm single, but I'm not willing to settle for the wrong person. I'm 29, no kids. I work in social care. I love traveling, adventure, cooking meals that make you forget restaurant food exists. I love peace, though I'm a modern. I have traditional morals. That's how I was raised. Mari pamsoro pezvose, always. I know my king is out there. Tete muudzeyo kuti your wife is here. I'll be following my comments. Blessings tete vangu, love you a lot. ID wacho. King, our king, my lord. Kwanzi munhu wenyu arikoko ku UK akakumirirai.
kwai ndichakubikirai zvekuti munokangama kuti chikafu chemurestaurant chinonaka. Varipo vakuti kuti kwai ndindoda munhu ari hygienic akachena anonyatsogera ndebvu anenge akanyatsoti kwesha mazino chichi, munhu ane respect, munhu anoziva, anosumudzira kwete anonditsikirira. Hanzi nini I take good care of musikana uyu munhu akanaka. Hanzi I take good care of myself, ndinozvichengetedza zvakanaka. Asi I'm a traditional woman, anoda kuti ndinozvisa pasi pemurume asi ndichichena ndichigeza. Handiti magentlemen muri kuzviwa anowanikwa neatangawo. Regai ndikuudze, vanhu vanonyora panapa tsvaka magentlemen ka vari kutowana, vanotowana. Asi musakanga makamama vekubulawayo kana muri kuti bulawayo kauti kwarari tina mama vane 53 handisani ndambowana ipapa, handisani ndawana. Tipei vari kuda munhu wekufambidzana naye. Kana muna nadhedhi venyu vaudze kuti kwaita chibhebi kubulawayoko. Ora iyi nyaya iyi yakanyogwa nechindebele, regaitiverenga. Hai tete, ngithemba uphilile. Ngile ndaba engihlukumezayo kakhulu emoyeni wami. Ngingumama ole 45 from Wobulawayo. Ngilabantwana ababili, a girl and a boy. Indaba yami inde, angazi ngiqale ngaphi. I'm a single mom ozikhulisela abantwana nzima ngemva kokuphuma emendweni. Ngahlukana le ndoda umntwana ele 1 year. Ngacapha ngeza eGoli ngazodinga umsebenzi ehlala lo mama wami. Ngafundisa waze wafika ku form 4. Ngisiwa ngivuka laye. Uthe efeyilili u form 4 waphuma lesindebele kuphela. Ngathi abuyele ku form 3. Umntwana wayala, wahle wangasabambeki, waqala ukubaleka ekhaya, ehlala iviki kungaziwa ukuthi ungaphi. Wagcina esethwele impahla zakhe wahamba, sezwa sekuthiwa usebenza eBhawa, ungaziwa ukuthi uhlala ngaphi. Wangihlukumeza kakhulu emoyeni, ngaze ngabanjwa iBP ngo-2021. Ngemva kwesikhathi ngezwe sekuthiwa usehlala eGoli ngapha Goli, okuyinto eyangizondisayo. Ngaze ngafunga ukuthi ubuhlobo bami laye buphelile. Ayisekho into engihlanganisa laye ngoba ehamba etshela abantu ethi kasoze phenduke eZimbabwe yena. So this year ngizwe sengifonela kuthiwa uselala estradini, ucela uxolo aphenduke ekhaya. Ngase ngithi mina sengamgeza, akasenguye umntanami ngezenzo zakhe, kodwa ugogo wathi esigabeni bazothini nxa laye engakhalala. Wamamukela kodwa eselomntwana. Manje into engihluphayo mina, ngafunga ukuthi angifuni kumbona ngaze ngife engabuyi esifeni sami. Manje ngifuna ukuya ekhaya. I can feel ukuthi ngizaphatheka kubi and not ready to forgive her. Nalesifungo engasenzayo ngeke ngilunge. Like I said, it's a long story. Ngiphila under a curse. Ngingumuntu obukekayo, olesithunzi impela, but ama relationship akwahlali. Angisomuntu okhulumayo njalo ngiyazisebenzela, but ngingathandana lo muntu uyangichiya nje ungela sizathu. Last week ngiphuphe ngilala lo muntu, but ifesi ngiyayibona. Ekuseni ngavuka ingani ngile yeast infection, ngilunywa ngaphansi. Ngagcina sengikhipha i-discharge enukayo. Please help. All right. Kuneva singanzo chindebele. Mama vari kuti ivo vane mwana wavo vakarambana nemurume, mwana ane 1. Vakasiya mwana kuna mama, vakauya kuGoli, vakatsvaka basa. Mwana vakamira naye vachimuka kusvika mwana apedza form 4. Mwana apedza form 4 ndobva abuda nechindebele chete. Ndoshoka zvakapasa. Mama vakati zvino vedwe munhu ngaadzokere kuchikoro. Mwana akaramba kudzokera kuchikoro. Nini svikai mwana kushanda muBhawa. Nini mwana vamene wagarepi. Nini vakungwa maripoti. Kwai akazongoya akatora hembe dzake akaenda. Next thing vakanzwa kuti mwana aka kuSouth Africa. Vakati inini ka mwana wayandirwadza, hanzi ndakarwadziwa kusvika ndakumwa mapirits eBP ndikazviudza. Vakaita isifungo, she made a promise kuti mwana uyu hasisiri mwana wangu. I don't want anything to do with her. Zvino kwanzi vakazonzwa kuti mwana agara mustreet. Mwana ndokubva gogo vamutora. Gogo vakatora mwana, asi mwana akauya nemuzukuru, mwana ari kuBulawayo. Saka mama vari kuti ndinoda kuenda kumba, but manje ndine sifungo.
a promise that I made to myself kuti inini I don't want anything to do with this child. Saka tikaenda mai ndikazomusangana because kwai chifungo ichi ndakatoti inini chero parufu pangu asatsike. Saka manje ndiite sei nonyaya iripo iri kuvanetsa ndikazoenda kumusha zvinozofamba zvakanaka. Chepiri vari kuti ivo munhu akaumbika zvakanaka asi marelationship ayo havagari vakangoda nemunhu zvorambana vakabuda nemunhu last week vari kuti ivo vakazoti vakavata ndokubva varota vachivata nemunhu makuseni vakamuka vaine yeast infection. Please help, ndiite sei. Mwana akakanganisa ende vana vane way of thinking abantwana balendlela abacabanga ngayo ukuthi into ayenzayo into right, but because she's a child she doesn't know what she'll be doing. Ngifuna ukuthi I really need you to forgive this child. I know kuti esindebeleni umuntu engayenza isifungo she has to stay to that promise. Kuti ndebele kana munhu akaita promise kuti tikarimirana kumungano tarimirana kumungano ndizvozvo handiti zvofanira kugara zvakanaka. But ini ndiri kuti I assume kuAfrica ndinoziva kuti munoziva Mwari yangwazi ukuthi uNkulunkulu yamanzi ende Mwari vanotaura kuti forgive 7 times 7 times 7. I don't think in numbers. Handi munozama intelligence centers vanofunga in numbers. I don't think in numbers. Asi ndoziva kuti 7 times 7 times 7 kai zvakawanda 7 to the power 7 ndo zvazviri unofanira kumuregerera kakawanda. Chero makaita sifungo even waenzi sifungo wati wena umntwana lo akusimntana akho kodwa ukusalayo umntana akho. She's your blood, she came from you. Nothing is going to change that. How many times have we done something wrong to the other people? How many times when there's something lawe omunye umuntu obuhlungu? But how many times have you committed sin? uNkulunkulu every day ekuseni he wakes up and opens oxygen to you, then you breathe the entire day. And how many times have you failed God? How many times have you sinned against God? But still God loves you. I understand if you are a parent you have the love of God. I know you have the love of God. Ngiyacela ukuthi umxolele. Whatever she did, now she's got a baby at the moment. She's feeling it. She's suffering. uNkulunkulu, God is a fair judge. You are the mother. So can you please have a mother's love to your child? Forgive her. I know it's going to be difficult for you because I know it's going to be difficult, but ngiyacela xolele. Andizi ukuthi munofunga ukuthi kudi imi munongosiya zvamunofunga motaura kuti tinofunga kuti vaite so. Alright. Guys, tisatapinda munyaya inotevera. Ndakatumira audio neFriday. Audio yanga ichiti until ndanga ndichikumbirawo kuti muudze vabereki kuti vaite careful even vanoendesa vana kuma extra lesson. Munyori kuti mutumire audio obva ati inini ndakadzidziswa kumasturbata na teacher vangu vaindiitisa ma extra lesson. If ever there's a time yatinofanira kutanga kufamba naMwari tichinamatira vana vedu, this is the time. Nyika yashata kuma teacher cheko kwamunoendesa vana muchiti muri kuendesa vana kuma extra lesson. Noshamisa kuti teacher vanenge vatanga nguva yekudzidzisa mwana kumasturbata. Vanhu muri right here. Vanhu muri right here. Imani munogwara chete. Zvakaoma. Alright, ngaindiverenge nyaya inotevera. Makasimba here tete, ndinoreurura imwe side hustle yakandiitisa mari during my college days angu. I was a recruiter. Kwete kutsvakira vanhu mabasa. Kwete. Asi ndairecruita madhara ane mari. Ndairecruitira madhara ane mari zvima hot baby, hlava dzevanhu, monzi yechingwa, chishushura ndahla. Vaya vekuti tete ukavaona chero uri munhukadzi unoona kuti mwana akazvarwa zvakewo. On a good week kana kuine business daigona kupinda $500 weekend. Kana kukatouya maartist anenge achiridza tete daigona kupinda $1,000 hongu manzwa moshe $1,000 yekutsvakira mabhozida vasikana vekufara navo paweekend. Tete vana vakapera nembinga. Ndinozvishora nokuti vamwe vakatovigwa as we speak, vakanamwa zvigwere,
vakazosara vopedza makosi vatova mamoving graves. Apa chaihurirwa maperuvian nemabrazilian nemafoni nezvimwe zvisina kana nemusoro wese, asi tete tose tinongoziva mapressure ekucollege. Munhu wese anenge achida kuva the girl of the moment. Pakuda kukwana ipapo ndipo pakafira vakawanda. Pakuda kuslaya nekuisa mapicture pasocial media nekusada kunzwa kasara ndipo panofira metsi dzakawanda. Tete chandaita ndechekuti ndaisatsvaka maunderage mbinga mashaki vainge vagara vataura kuti maunderage kwete zvekuzobatwa statutory rape kwete. Saka vese vandaitsvaka ndaimeka sure kuti vari pamusoro pemakore anotenderwa nemutemo wenyika. Ndaibva ndainvita vasikana ava kuma-private parties toenda. Asi pose pandaita zvese izvi ndinoda kutaura ndichiti hapana aimanikidzwa, kwaiva kuzvidira kusina force. Kotete ndaitsvaka tuma-fast vaibva vaendeswa kudzimba dziri private. Vamwe vaitwa matest HIV, vamwe vema-STI, vamwe vaibva vapromiswa heaven and earth nemashaki aya vava kutopindwa navo mumachira. Tete mumaklabhu umo vamwe their drink spiked. Kwete neni, no, I had nothing to do with tete. Vamwe they were gang raped nekudhragiwa. Tete ndakaziva mbinga idzi well say well. Mashaki aya ane maagent kwese tete, chero mumarestaurant. Vamwe mawaita, vamwe mawaitress vanotobhandura nemabig shark kuitira kuredza vasikana. Saka ini I was a victim too. Ndikatochiviwawo neimwe mbinga yangu. Unfortunately akafa in a car accident and I grew tired of prostituting myself. Ndakaona kuti zvine mari kutsvakira mabig shark mabhebi zvitori nemari yakawanda than kusorotengesa muviri. Tete I am everywhere. The higher the social standing emskana, the more I get paid. Saka tete ndikawana zvima premium babes ndinobhadharawo premium money zvekuti even if I choose not to work ndingori right ndinenge ndichitoshanda vanhu. I'm beginning to feel tired. Vamwe vana they've been damaged beyond repair. Vamwe vakapiwa zvirwere vakafa, vamwe vakapiwa zvirwere zvekuita kafira mberi. Tete vamwe vakapinzwa madrugs nokuti side hustle iyi haidi uri sober, zvotoda watombotora zvima-aids zvekuti usanyayofunga zvakawanda. I'm a sinner of course. Havarari neni vasikana ava, asi ndingangoti ndiri directly responsible for kurwara kwavari kuitwa nemashaki. Tete I've been there. Most big sharks havadi protection. Ukasangwara zvekumwa prep inofa kwako. Most of my big shark ava vanorwara, they've nothing to lose. Tete saka vanongozadza zvirwere. Ko HP virus inozokonzera cervical cancer inenge ichitorwa kuna Jeni ichiendeswa kuna Chipo, kubva kuna Chipo kuenda kuna Lisi. Tete ndiwo confession yangu. Vane vana vari kuma-higher and tertiary education, macollege, mapoli, mauniversity, normalize checking vana venyu. Vana vari kupera nemablesa, ndipo pari kufira tsoro dzevazhinji. Tete unenge wabva uku uchirera vana vako zvakanaka kuti tsoro dzako dzife, wava kuda kunopedza. Tete zvekuvarecruiter ndava kusiya hangu. Ndakadestroya upenyu hwevana vakawanda, ndakadestroya future vana vazhinji. Ndiri mutadzi. I feel like mari yandiri kudya is dirty money. Vasikana siyai zvakachipa sehonye. Mabig shark amunoda aya akapera achifamba. Saka vari kutaura kuti ivo aiva vanorecruiter, vairecruiter kuti vanorecruiter meno. But I think this is more important to the parents. My parents zvakaoma. And unfortunately kana vana vaenda kuuniversity pane kamwe kadhimoni so kanongovabata handizoti kai. But I think we can do what you have to do. Just being there for your children. Kuprovide zvavanoda. As parents kungoti tiri economy dzedu hadzitibvumiri. Asi dei zvaita kungopa mwana zvese zvaanoda oenda kuchikoro ane zvinhu zvakakwana. Anawo maperuvian, anawo maperfume, ane mari yechikafu, zvese zvaanoda anazvo. I think zviri nani because unoshaya kuti mwana kana kunzi anoda nemadhara achiitira kuti awane peruvian. Inoita mariko peruvian. Is it worth the life of a child? Zvakaoma. Ndosaka mama-parents achitaura kuti aiwa isusu munhu tomutengera mota anoenda kuvhits achidzoka everyday kuti timinimize matraburi. Ndozvitori right. Zvakaoma hazvo.
But I also think kuti hanzi train up a child in the way they should go, so that when they are grown they will never depart from what you would have taught them. Ngatidzidzisei vana zvakanaka. Unoona kuti mwana anenge abva kusome families bhawa apinde rimwe gore ndauya rimwe gore a friend of mine who's like much older, he's married and all, neimwe hama yangu tatiri 3 hama yangu iyi ndibamunini ndevatanzi handei hanzi hati topinda totamba snooker handiti saka vaida kunditamba snooker tapinda patakasvika first thing tichipinda kutamba snooker inotambwa pa inotambwa mubhawa ndakati ndichipinda ndakabatwa nemweya wedoro makambwa doro roita kunge rakafemenda rere ndakati ndichipinda first thing chakatanga mweya wedoro rakafemenda rere fodya nenoise zviri 3 handina kugara 5 minutes ndakati boys rangu indikubatai apa unga uri usiku kusvika urinda umanda ndikati aiwa imusirai muchitamba sinuka enda kuenda ndakafamba hangu netsoka zvina basa ndakafamba netsoka. It's okay, I cannot be in such a place. That is how I was raised, and I cannot be in a place iri noisy yakafemenda wawa. No, there are certain things that you can do as a woman that I cannot do. As a person who fears the Lord, that I cannot do. Kwete nekuti pane anyone ari kundirambidza, but it is how I was raised, and kwanisi kugara panonwa doro, panonwa fodya, pane noise. Anditi ndo zvandakangokudziwa. Handisi kuti kana muchimwa doro handisi kuti makashata, ayo ndiringotaura ini kuti ina handizvikwanisi. Saka let's train up vana vedu in the way they should go, kuitira kuti kana vakura vasabva munzira dzatinenge takavarovedzera. Tinokutendai nekuona kwamaita. Goat milk yakauya. Pane vanhu vakaisa mari dzavo dzegoat milk ndichaya kubatisira inasi. Kune vari kuda goat milk mundiudza. Kune vari ku abroad vandakabatisira magoat milk enyu ndotenda kuti akasvika. Chingodaro. Don't hesitate to let me know if you need goat milk. Pane vamwe vari kuti aiwa goat milk yazondiita kuti ndiite mutsvuku. So what happens with goat milk? Goat milk is going to brighten your skin. Ndosaka ndati inobvisa hyperpigmentation, but bleach. You see what you're going to be bright, but haudariki brightness iyoyo. And I think you can see how ndo complexion yangu iyi ndo zvandingori nanhasi. I haven't kungoti ngokunozoita kunge kwaka, but this is my complexion. It's going to brighten yobvisa hyperpigmentation nemapundu. Kana kuri kuti mapundu apera kana ende uchiona kuti hainenge yaita nditi mochingozora ka1 pavhiki, asi mukumeka sure kuti mune face wash yenyu yekugeza kumeso, mune toner ndoshandisa the ordinary toner yekubvisa impurities, moshandisa ka moisturizer kenyu because munenge mabvisa mapundu aya. Kana kuri kuti ari kudzoka munozora ka1 so that you maintain and it guys, it's your girl signing out. Diaspora sakanga manditi ndichasiya link pasasap mojoina. Kune vari kuona vose vari ku YouTube nevari ku TikTok, ndinokumbira kuti kana mapedza uye ku YouTube mubaye red subscribe button tigone kusvika 100,000. Toda kuti December tinge tipinda 100,000. Guys, maita basa. Thank you for watching. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.